Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mamukasei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininoonda oyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Handizive kuti ndingati iconfession here, but rangu ritori dambudziko. Zvinhu izvi zvakaitika last year. Saka ndine mukomana wangu wandainge ndagara ndichidanana naye. So then that was when paakabva achizondiudza kuti it was high time for us to get married. That was when apo paakabva achizoenda kumasofa as what we do kuchechi kwedu. Aenda kumasofa paya zvakanaka kumba kwa amai elder. Then ndo pandakabva ndachizonzi naamai elder ndaifanira kuti ndige ndichizombogara kumba kwavo, sezvo ivo vainge vachida kundirayira kuitira kuti when I get married, how am I supposed to behave around my husband. So ndakabva ndachizoenda kuya ndokubva ndachizotanga kugarako kumba ikoko. Chandainge ndisina kuziva ndechikuti amai elder ava ivo vanobata uye zvekare vanoroya. Mukomanashi, as I am speaking with you, relationship yakatoparara. The guy who had proposed to me uye zvekare in front of my parents, kunyangwe tainge tagara zvedu tichidanana, the guy has told me kuti haachandidi. Recently ndakabva mukufonerwa neimwe friend yangu uyo ari kuAustralia. Akandifonera akabva ati, unozviziva here kuti boyfriend yako ava kudanana nemwana wamai elder name Hidden. Saka paakandiudza izvozvo mukoma, handina kana kumbofunduka ini nekuda kwekuti ndainge ndichiziva hangu kuti pane zvose izvo zvakaitika pandainge ndiri kumba kwavo. It seemed as if ivo amai elder vainge vakuda kuti ange achidanana nemwana wavo. So pandakaenda ndikatanga kugara kumba kwavo mukoma, ndainge ndisingakwanisi kurara. Ndaikwanisa kungorara usiku hwose ndakagara ndichiti kana ndikarara kana 2 minutes ndobva ndatopepuka ndichiita zvezvo zvekufunduka. So ivo vanoita zvemabhero, vanohodha mabhero vachitengesa. So most of the times vanenge vasipo pamba. Pane pamwe apo pavakabuda ndokubva vachizoenda kwaMutare, pavainge vachiti vari kuenda kunokolekta mabhero avo kwaMutare ikoko. Saka vakabva vachizodzoka huri usiku, then vakabva vachizoti mangwana acho zvekare ainge ari makuseni vachiti mabhero iwawo vainge vachifanira kuti vange vachienda nawo kuBulawayo. Saka vakamuka, it was somewhere past 4 am. Vamuka kudaro vakabva vatimutsa tose, vakabva vati vasikana mukai muge muchindibatsira. Saka vakabva vanditi ndinge ndichinotsvaka chigero. Saka ndakati ndaenda mugaraji umo mandainge ndichiziva kuti vana ndo mavainge vasiya chigero masikati pandainge ndavaona vachitamba. Ndichinopinda mugaraji imomo mukomanashi ndakasangana nechidhoma. Chidhoma ichi pandakachiona ndakaona gonye. Pekutanga ndaona gonye kudaro, gonye iri rakabva rachizoshanduka, rakashanduka rikabva rachizoita munhu, asi munhu uyu mukoma ainge aine ziso 1. Ziso iroro rainge richibuda makonye uye zvekare nemumusoro make ainge achibuda honye. Akati anditarisa ndokubva achizotanga kumhanya achiuya kwandiri. Saka akati achimhanya achiuya kwandiri kudaro, chakandishamisa mukoma ndechekuti munhu uyu akatanga akaita kamunhu kadiki akapera kuonda, but ndokubva achizotanga kusimba zvekuzvimba zvokuti paakazosvika apo pandainge ndiri, because ndainge ndadonhera pasi nekuda kwekutya nezvose izvo zvainge zvichiitika. Akati asvika pandiri kudaro mukoma akabva awedzera kukura kusvika achizonozadza garaji rose. Ndokubva ndachizongoona rima, but ndakati ndakadonhera pasi kudaro ndopandakabva ndachizonzwa ivo amai elder nemurume wavo vachitaura, but vachitaura kudaro ndaivanzwa vachita sekunge ivo vainge vari mugomo.
vachitaura nyaya yangu. Saka amai elder ivo vainge vachichema vachiti, zvino kana mwana uyu akafira pamba pangu, ndatiko mwana uyu akafira pamba pangu, ndichaita sei? Murume wavo ainge achiti haangambofi uye zvekare haafi, nekuti kufa kwake tinenge tatofumuka. Then ndipo pandakabva ndachizomuka. Chakandinetsa mukoma, pandakamuka ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndaita 6 days ndichirwara. Saka ndo nyaya yakaitika apo pandainge ndiri kumba kwa amai elder. Ndakazoti ndapora handina kuzoda kuzodzokerako zvekare kumba kwa amai elder. Ndakazoita wiki rose ndichingovarota. Pose pandainge ndichivarota vainge vachiuya kwandiri vachindiudza kuti ivo vanoda kuti tinge tichiita mabest friends. Ndikati munoda kuti ndinge ndichiita friend yenyu apa imimi muri munhu mukuru, inini ndichiriwo mwana mudiki. Kana tikaita mafriends tinenge tichitaura nyaya dzenyu. Vakabva vati kwandiri, kana tikaita mafriends uchaona kuti ndichakudzidzisa zvakawanda. Saka ndaiti ndikarota hope idzodzo, paya pakuzonomuka ndaitoona munhu achibuda musi pebedroom mangu. Handina kuziva kuti mamwe mazuva awo mukomana wangu paaiuya pamba pavo achitomborara pamba pavo vainge vachitomuisira mupfuwira. Asi nditori nehope idzo dzandakarota pandainge ndiriko kumba kwavo, because ndaiwanzokurara masikati nekuda kuti usiku ndainge ndisingakwanise kurara. Saka ndakati ndakarara ari masikati nerimwe zuva ndakarota mukomana wangu achitosvikapo pamba pavo, ainge achitodriva motikari yake. Saka ivo ndivo vakabva vachizoenda vakabva vanomuvhurira gate. Chakandishamisa mukoma ndechekuti pavakanomuvhurira gate vakabva vachizotanga kufamba naye netsoka. Vachifamba kudaro kubva kugedhi ndakazovaona vava kuenda kuseri kweheji vakatanga kurara naye. Saka mwoyo wangu wakabva watanga kurwadza, ndikamhanya ndichiendako ikoko. Asi chakandishamisa ndechekuti ndakati ndichinosvika apo pandainge ndavaona vachisika bonde, ndakaona boyfriend zvekare nemwana waamai elder vainge vava kutoita sekunge vari kuchatiswa naamai elder. Ndokubva ivo amai elder vatarisa kwandiri vakabva vati, ko iwe uri kutsvakei pano? Wadaidzwa nani panapa? Ibva panapa mukoma. Ndakabva ndachizoona dzimwe shiri idzi dzainge dzakawanda kwazvo dzikabva dzatanga kundimhanyisa. Saka ndainge ndingori munhu wekuti ndaigara ndichingorota hope dzinotyisa pandainge ndichigarako kumba kwavo amai elder. Handina kuzombodzokerako ikoko. Saka iye akatanga achindivanzira, ainge asingadi kuti ndinge ndichizviziva kuti ava kudanana nemwana waamai elder. But mukomana chichokwadi chakazobuda pachena, but I was still in denial. Kuzosvika ndichizoudzwa neimwe friend yangu akanditi, unozviziva here kuti boyfriend yako ava kutodanana nemwana waamai elder? Mukoma ndakarwadziwa, but chekuita ndakashaya kuti ndoita sei. Ndozvakaitikavo izvi kwandiri, like it hurts me quite a lot. Iniwo kana kwanga kuri kunzi kana kwainge kuine munhu anokwanisa kundipawo kana mushonga, iniwo ndaida kuti ndinge ndichizoitawo revenge. I don't trust anyone anymore. Kana mukaposta nyaya yangu mondisivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo pakunoromba kwangu kwandakaita ndakambogara pasi pebridge. Ndakagara pasi pebridge kwe about 3 years. Saka usiku hwoga ndaishanduka, ndaiuya ndichitorwa nevamwe varume ava vainge vari masatanist. Saka vainditora vobva vatanga kufamba neni tichipinda mudzimba dzevanhu avo vavainge vachiti vainge vachinamata vari very powerful. Saka vanhu avo vavainge vachiti ivo vanonamata ende vari very powerful, vari kukanganisa kingdom yavo, zvavaiita mukoma vaingokonzeresa kuti vanhu ivavo vange vachisangana nemafinancial difficulties.
but pane umwe mukadzi uyo akandirwadza. Mukadzi uyu, she was a prayer warrior, she was a widow. Saka iye ainge akasirwa kabusiness nemurume wake, zvekare neimba. Imba iyi ndichati yainge iri kuMount Pleasant. Saka mukadzi uyu ndakazogomisidzira ndava kurara naye, ndikabva ndachizoita kuti ange achitanga kutevedzera zvechivanhu. Pamba pake painge pava kungogara pakazara nen'anga, yet akatanga ari prayer warrior. Zvekare nemurume wake hanzi ainge ari munhu wekuti hanzi aiti kana akanamata, kana ngirozi kudenga dzaiburuka dzichiuya kuzoteerera achinamata. Ndozvandakaudzwa nevarume ivavo vainge vari masatanist. Inini hangu handina kujoina satanism. Ndakazotozviziva mushure mekunge ndaromba kuti kuromba unenge watojoina satanism, unenge utori musatanist even though unenge usingazvizivi kuti uri musatanist. Saka ipapo zonosvika ndichizonoromba mukomanashi, yainge iri nhau yekuti ndainge ndiine machallenges avo andainge ndichisangana nawo mukurarama kwangu. Saka ndakabva ndachizoenda kumbare. Ndaenda kumbare kudaro ndainge ndichida kuti ndige ndichiwana mushonga welaki kuitira kuti kabusiness kangu kange kachifambawo zvakanaka. Ndasvika kukuya pane umwe mudhara uyo akazonditi ainge aine munhu waainge achiziva aikwanisa kundirombesa. Saka ndakazongoramba ndichitaura naye, asi mari yaainge achida yainge yakati one day. Zvino pandakaona kuti mari yaainge achida yainge yakati one day, ndachizomukumbira kuti kana zvichiita ndaikwanisa kuzomupa pashoma pashoma. Akabva ati haisi kana problem. Then that was when apo patakabva tachizowirirana kuti tainge tichazoendako ikoko kwaainge achiti ndo kwainge kuine n'anga iyo yaaiwirirana nayo. N'anga iyo yaita zvekurombesa. So then takabva tachizoenda kuya. Taenda kuya mukoma, ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichisarudza pamhiko idzo dzavainge vakati idzi ndo dzichazova mhiko dzako. Saka ivo vainge vakati kwandiri, it's either ndinofamba ndichirara nemapenzi kana kuti ndinoita nguva yekuti ndinenge ndichipenga kuuraya baba naamai vangu, kufa ndisina mwana, kana kuti ndinoita nguva yekuti ndinenge ndichienda ndichinorara zvangu pasi pebridge kuita sekunge ndiri street kid. Mukoma ndakabva ndati haisitombori kana problem. Kana kuri kunzi pagore ndinofanira kuti ndinge ndichiita 5 months ndichirara pasi pebridge ndichirarama kuita sekunge street kid, but dzimwe 7 months ndichirarama zvangu upenyu hwakanaka as a rich man. Saka ndozvandainge ndichiita gore roga roga. Ndaiti 5 months ndinenge ndiri mustreet kid. Ndaienda kunzvimbo kwekuti ndinoziva kuti hakuna munhu anondiziva wandingasangana naye. Ndaienda kumaguta akasiyana siyana. Ndobva ndatanga kurarama zvangu as a street kid. Saka ndipo pandakabva ndachizosangana neumwe musatanist uyu ndakasangana naye ipapo pandainge ndiri pakutevedzera mhiko dzangu. Saka nguva zhinji ndaiti kana iri nguva yekuti ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizotevedzera mhiko ndichirarama as a street kid, ndaiwanzokuenda kuHarare Gardens uko kwandaiswera zvangu ndiriko ikoko. Then usiku ndaizongotsvakawo pekuti ndinge ndichirara. Saka kuHarare Gardens uko ndaikufarira nekuti ndaiwana vanhu vekukumbira mari, because ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichishandisa mari yangu inini. Ndaifanira kuti ndinge ndichitorarama nekutopema sezvinongoita mastreet kid. So then that was when pandakabva ndachizosangana neumwe murume uyu pandakasangana naye mukomanashi, iye ainge achitodya madonuts ake. Ndikabva ndachizoenda apo paainge ari ndikamukumbira akandipa, asi ndakati ndichidya donut riya ndichinwa nedrink iro raakanditi shamari chitora drink iri wobva wanwa zvako. Chakandishamisa mukoma ndechekuti drink iroro ndakati ndichirinwa ndakabva ndaita vision. Muvision imomo ndakaita sekunge ndakaona ndichinwa ropa remunhu. Pandakati ndinge ndichimutsvaka murume uyu ndakabva ndamushaya. Usiku hwacho ndakatoti ndakatogara zvangu pamberi peimwe shop apo pandainge ndichigara. Ndaingobhadharwawo kamari kashoma kekuti ndinge ndichigadha shop iyoyo usiku. Saka pakabva pachizosvika imwe motikari yeblack. Varume vainge varimo motikari imomo vose vainge vakapfeka masutu eblack.
vakabva vati vainge vachida kuti ndenge ndichipinda mumotikari mavo, ndikabva ndachizoita saizvozvo. Ndapinda mumotikari mavo vakabva vati iwewe unozviziva kuti tiri masatanist. Varume ava ndakati ndakavatarisa vainge vaine nyanga dzakaita sedzemombe, asi nyanga idzi dzainge dzichichururuka ropa. Vakabva vanditi ropa iroro rainge richichururuka kubva panyanga idzodzo vainge vabva mukutunga vanhu nenyanga idzodzo. Vakabva vachizonditora vakabva vachizoti vainge vachida kuti tinge tichienda kuhead office kwavo. Takaenda kune imwe imba inova iri ndiyo inoshanda as a temple muHarare ngemasatanist. Taendako ikoko, then that was when pavakabva vachizondiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizova a devil agent nekuti ndainge ndatogara ndiri musatanist sezvo ndainge ndakaromba nechekare, saka ndainge ndichitongoshandira Satani nechekare. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba navo varume ava. Varume ava vakabva vandiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizotanga kushandidzana navo. Ivo vakanditi basa rangu rainge riri rekuti usiku paya kana vofamba vachitsvaka vanhu vekutunga zvekare nekupa menyama, ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizovavhurira door. Saka uku ndokuvhura kwandainge ndichiita door repamba ipapo apo pavanenge vachida kupinda. Ari masikati zviya ndaitosvikapo pamba ipapo ndichita sekunge munhu anotengesa. Ndaifamba ndichitengesa zvakasiyana siyana, mukomanashe, mabhaketi, madhishi, dzimwe nguva ndichitofamba ndichitochovha bhasikoro chairo, yet ndainge ndiri mupfumi. Saka ndaiti kana ndikasvika pamba pevanhu vanenge vachinamata ndikavaudza kuti ndiri kutengesa chakati nechakati, vamwe ndo vaingoti hatina mari, vamwe vacho vaitotaura zvezvya zveraf, ende kana kuri kunzi panenge paine vanhu vaitoshamisika kuti ko murume uyu anozvitamburira zvake sei mamupindura rafu kudaro. Saka vanhu vainge vasingatozvioni kutoti uyo munhu anenge achinamata anenge aine zvaanenge atoratidzwa kuti munhu uyu kuuya kwaaita pano is an agent of the devil. Ndakatombodzingwa nevamwe vamufundisi pamba pavo. Muvakidzani wavo iye ndiye akazotondibatsira kuti ndinge ndichizokwanisa kuvhurira masatanist door repamba pavamufundisi, because akarwadziwa nekudzingwa uko kwandakaitwa navo vamufundisi. Saka ainge akatogara navamufundisi apo pandakasvikapo pamba pavo ndikabva ndati ndiri kutengesa. Saka vamufundisi vakangosimuka vakabva vati ibva pamba pangu. Ndati ibva pamba pangu. Vainge vachitofamba vachienda kumakeji uko kwainge kuchigara imbwa dzavo ainge ari mabulldog. Ndokubva ndatanga kutochovha bhasikoro rangu ndichibvapo pamba pavo. Saka muvakidzani wavo akabva arwadziwa nazvo, akabva achizoti kwavari hatifaniri kuti tinge tichiita zvakadaro semakristu, but iye hakusi kunzi ainge ari munhu anonamata chaizvo, kwainge kuri kungonamata kuya kwezita, vaya vanoita noise kana vachinamata asi minamato yavo isina kwainosvika. Akabva auya kwandiri ndokubva anditi shamwari, zvinowanikwa mukurarama, the pastor is in a very bad mood today. Saka ndava kungokupa hako mari. Ndakabva ndatoona kuti wainge uri mukana wekuti ndinge ndichisiya anything pamba pake kuitira kuti usiku kana tozouya nemasatanist tozoona kuti tozvifambisa sei. Saka ipapo ndakabva ndachizomuudza kuti ini mutemo wangu wainge uri wekuti handigamuchiri mari yemunhu mahara. Akabva anditi alright, it is okay. Akabva achizotora mutsvairo mushure mekunge andipa mari. Mutsvairo iwoyo ndiwo watakazoshandisa as a connection. Usiku hwacho ihwohwo mukoma takarara tichiita mabiko pamba pemuvakidzani wapasta avo vatainge tichida kuti tinge tichizopinda mumba mavo. Takaita mabiko mukomanashi, madhina aya akaita sekunge anoitwa nevanhu vanenge vachizviti vanenge vaine manjuzu. Then ndokubva ndachizodzoka ari masikati apo pavainge vasipo. Ndadzoka kudaro mukoma ndakasiya ndaita tsvina, asi tsvina iyi yakazodyiwa nembwa. Then tikabva tachizongoramba tichingodzoka usiku hwoga hwoga. Taiti kana tiripo pamba pake tichiita mabiko, murume uyu vaimurotesa hope achirara naamai mufundisi. Saka iye akazotanga kuvachiva.
then ndokubva achizova pfimba. Vachidanana kudaro mukoma Nashi ndozvakazopa varume avo vandainge ndichifamba navo simba rekuti vange vachipinda mumba mavamufundisi. Vana vavamufundisi vakatanga kurwara uye zvekare vakatanga kungoita mademonic attacks nekuti mumba mavo mainge mava kutogara mademoni permanently. Mademoni awa ainge achigarapo pamba pavamufundisi on a permanent basis ainge ari 7. Ndichazokuudzai mazita awo mademoni awa, nekuti kana ukaona mademoni akadaro kana zvikanzi mademoni iwawo agara pamba pako unochiona mukoma, hauna chaunofa wakabuda nacho mukurarama kwako. Saka ndokuparadza kwavakaita vamufundisi, vakazongoramba zvavo vachingoita zvekunamata, but Satani ainge atopedza navo. Saka takabva tachizoenda pane imwe imba. Mukadzi iye aizvinamatira zvake, dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kumupandudza meno kuti angadai aripi neupenyu. Mukadzi uyu ainamata. Vakaenda neni pamba pake ari masikati, vakandiudza kuti vaitotya kutouyapo pamba ipapo kunyange huri usiku, nekuda kwekuti ainge aine ngirozi idzo dzainge dzichimuchengetedza. Asi ngirozi idzi ivo vachitaura vainge vachiti hanzi ainge akaita giant. Saka hanzi ngirozi idzodzo dzine simba nekuti ingirozi dzehondo dzainge dzichimuchengetedza mukadzi uyu. Vakandiudza kuti pamba pake usiku hwoga hwoga pane moto uyo unodonha uchibva kudenga. Moto uyu unoti kana wadonha uchibva kudenga, roof yemba yake inobva yatanga kubvira zvekuti hakuna munhu anokwanisa kusvikapo pamba ipapo kana kutoswedera, kana kuri kunzi unenge uri munhu anobata-bata, munhu akaromba kana kuti masatanisti. Vakazonditora nerimwe zuva tikabva tachizoenda pamba pake mukadzi uyu. Asi musi uyo watakaenda pamba pake mukadzi uyu tainge tiine umwe mukadzi uyo anoita zvemanjuzu. Takaenda huri usiku vachida kundiratidza kuti ivo vainge vachitomutya mukadzi iyeye. Mukoma Nashi takati tichidhiraivha tichingondopinda mustreet make, umwe uyo watainge tiinaye akabva ati iye ainge achida kuburuka mumotikari ndokubva atanga kurutsa. Achirutsa mukoma Nashi ainge achirutsa nyoka uye zvekare achiti ainge achinzwa kurwadziwa kwazvo. Tikamusiya achiti ainge asingatokwanisi kuti ange achiswedera padhuze nepamba pake mukadzi iye. Saka nyoka idzodzo dzaainge achirutsa mukoma aiti kana akarutsa nyoka kana kuti shato, then shato iyoyo yobva yatanga futi kudzokera mumuromo make achirwadziwa zvisingaiti. Ndakaudzwa neumwe uyo watainge tiinaye kuti ndo punishment yake iyoyo for all eternity apo paachazofa. Saka Mwari vainge vachida kumuratidza kuti chii chichazoitika kana afa, kana aenda kugehena, nekuti iye ainge akapiwa the serpent's spirit. Saka kana afa ndozvinenge zvichingoitika. Anenge achiti kana akarutsa shato iyoyo yobva yafamba futi ichidzokera mumuromo make achirwadziwa. Kana yapinda mudumbu make obva atanga futi kuirutsa. Takangomusiya akarara pasi kudaro achichema ndokubva tachizoenda pamba pemukadzi uya. Ini zvandakaona mukoma, vision yandakaona yakasiyana nevision yakaonekwa nevanhu vandainge ndiinavo. Ivo vanoti vainge vachiona maangels iwawo avo anochengetedza imba yake, zvekare nemoto wainge uchibvira uri pamusoro pemba. Asi inini ndakangoona pamba pemukadzi uyu painge paine ruzhowa rwainge ruripo. Ndakaona iye ainge akasimudzwa neumwe murume, asi murume uyu mukoma ainge akareba kwazvo. Ndokubva ndatopofomara, handina chandainge ndava kuona. Ndakazototanga kutoona mushure mekunge tabuda mumustreet imomo. Saka mukadzi watainge tiinaye uyo ainge achiita zvemanjuzu, mukadzi iyeye mukoma ndiye aifanira kuti
ange achinokora ivhu repamba pemukadzi iye, nekuti ndora vainge vachida kushandisa ivhu iroro, but haana kukwanisa kuita saizvozvo. Akati achingoburuka mumotikari, panguva yacho iyoyo ndainge ndatopofomara, handina chandainge ndava kuona. Saka akabva achizotanga kuchema, ndokubva ati iye ainge atsika chipikiri. Mukoma akazvimba, gumbo iroro rakazvimba rikaita sekunge richaputika richibuda hurwa. Saka ndakabva ndachizonzi mukadzi uyu ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kudanana naye. Zvakanditorera nguva, asi semunhu ainge aine mari dzake, ivo kusaidi kwavo vakabva vachizotanga kuita kuti ange achizosangana nemafinancial difficulties. Vaitobhadhara vamwe vanhu avo vaainge achishandidzana navo, mabusiness partners ake, kuitira kuti vange vachimuvhara mumadhiri. Mukoma akaomerwa neupenyu zvekuti akasvika pakufunga kutengesa imba. Nerimwe zuva akati mumba make musina kana chikafu. Ndakabva ndachizosvika pamba pake apo patainge tichiziva kuti zvinhu zvainge zvakatomuomera, ndichitsvaka pekugara. Ndakati ndava kubva pamba pake ndopandakabva ndachizodaidzwa nevana vake, ndikabva ndachizotanga kutaura naye, ndokutotanga kugara kwandakaita pamba pake. Ndainge ndava kumupa mari now and then, ndo pandakabva ndachizotanga kufambidzana naye. Saka tichifambidzana kudaro, mukoma ndo pandakatanga kumudzidzisa nezvechivanhu, uye zvekare tikatoita bira pamba pake. Iye chaasina kuziva ndechekuti ipapo patainge tichitoita bira kuSatanic Kingdom vainge vachipembera, pakauya masatanist akawanda. Iye ainge asingamaoni zvake masatanist iwavo, vakauya mumweya, but ndainge ndichivaona. Vamwe vacho vainge vachitopururudza vachichema vachiti saka ndiye mukadzi uyu aiti kana akanamata Zimbabwe yose yaibvira moto, ndiye mukadzi uyu akandibvisa muZimbabwe uyu nekuda kweminamato yake. Saka vakapembera chaizvo. Mushure mekunge ndapedza basa rangu, mukoma nachi ndakabva ndachizotama, ndikabvapo pamba ipapo. Iye ainge asingatozvizivi kuti ndainge ndagara ndiri munhu ainge aine mari dzake. Ndo zvakaitika izvi, mukoma nashi. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndoda kungozivisa vose vaivai vanenge vachida kuromba kuti kuromba zvakangofanana nekuti unenge wava musatanist, hazvina kana kumbosiyana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Nganzi zuva iro ratakaita bira pamba pake, iye chaasina kuziva ndechekuti hanzi kuSatanic Kingdom vanhu vekuSatanic Kingdom vainge vachitopembera. Hanzi pakauya vanhu vakawanda chaizvo vachipembera nekufara. Inzwaiwo nyaya imwe iyo yandakatumidzirwa. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti muke muchindipostera nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Saka nagogo vangu takaenda tikanocherera chimwe chibhodhoro pamba peumwewo uyo wemuvillage medu ainge aine mwana wake uyo ainge achifanira kuti ange achienda kumhiri kwemakungwa, but zvakabva zvatodhakwa kutaura kudai ariko kuSouth Africa. Zvose mukoma zvainge zvatogadzirwa mapepa ose. Chainge changosara yainge ingori mari, dzimwe mari dzainge dzichinzi dzainge dzichidiwa. Saka tikaenda tikanocherera chibhodhoro pamba pavo. Ndiyo confession yangu. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, shuwa kuitira munhu asina kana mhosva nemi hutsinye hwakadaro. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.